Simba nakari kwa pachina chonzi au tatoda tiziswe kereke wabagone kuziva kune chakavanzika pamusoro pechinhu chatinoti atari not outer. So I'm about to read from the book Second Samuel chapter 12. 2 Samuel chapter 12 verse 15. And Nathan departed unto his house, and the Lord struck the child that Uriah's wife bore unto David, and it was very sick. David therefore besought God for the child, and fasted, and he went in and lay all night upon the earth. And the elders of the house arose and went to him to raise him up from the earth, but he would not. He neither did eat bread with them. And it came to pass on the 7th day that the child died. And the servants of David feared to tell him that the child was dead. For they said, Behold, while the child was yet alive, we spoke unto him, and he would not hearken unto our voice. How will he vex himself if we tell him that the child is dead? But when David saw that his servant whispered, David perceived that the child was dead. Therefore David said unto the servant, Is the child dead? And they said, He is dead. Then David arose from the earth, washed and anointed himself, changed his apparel, and came into the house of the Lord, and worshipped. Then he came to his own house. Then he required that they set bread before him, and he did eat. Then said his servants unto him, What thing is this that thou hast done? How you did fast and weep for the child while it was alive, but when the child was dead, thou did rise and eat bread. And he said, While the child was yet alive, I fasted and wept, for I said, Who can tell whether God will be gracious unto me, that the child may live? But now that the child is dead, wherefore should I fast? Can I bring him back again? Shall I go to him, but he shall not return to me? And David comforted Bathsheba, his wife, and went unto her and lay with her, and she bore a son. They called him Solomon, and the Lord loved him. Never statement in my way, and that I get good up for what's happened. Look at the first statement in there. David and the Lord struck the child that Uriah's wife bore unto David. Mwari vakakonzera kuti mwana aberekwa pakati pa David nemukadzi waUriah arware. Right. Number 2, statement yanda kuti ubate iti guide in verse 24 yatiyo, and David comforted his wife Bathsheba. Statement yekutanga iri kuti Bathsheba mukadzi waUriah angane pamwe apiwa na David. Statement ichi2 inoti Mwari vakaropafadza David ndokubva ava nemwana nemukadzi wake unonzi Bathsheba. Quite strange pakuti kudini Bathsheba mukadzi watorwa achigutwa pamurume wake waiti Uriah. Saka David atora mukadzi Uriah ari kuhondo. David ndokubva avata na Bathsheba pakava nemwana wacho handina zita rake, ndangonzwa pangonzi the child. And the child became sick, and David ndokubva atsanya akanamata, and the child died. So anonzi the child mwana wechituva ari kuberekwa anonzi Solomon. Mwari vakamuda, and the Lord loved him. But mwana ari kudiwa uyu mwana ari kuberekwa futi the same woman akatorwa kwaUriah. So statement yekutanga,
David wakapa mkazi wa Uriah pamili. Statement ichi tu. David wakakamfuta mkazi wake Bathsheba. Hapana pakabviswa rora, hapana pakachinjwa anything on paperwork yewanano yekuti mkazi wa David. So there is a mystery behind the outer. Yadonitaure panapo. Outer yekutanga ndekutora munhu kumkazi wake wouraisa mume wacho. So tine ropa raUriah riri kutaura against kutorerwa mudzimai, uye mudzimai wake ndobva ava nemwana, mwana uyu ndobva arwara akafa, nokuti mwana uyu mwana ari kuwanikwa pavanhu vari kuita upombwe zvisina kufadzana. But David ndobva avata zvakare nemukadzi uyu. Bhaibheri ndobva rati he comforted his wife. Chinokuita kuti Bathsheba abve palevel yekunzi mukadzi waUriah azonzi ava mukadzi waDavid. Ndo pane ministry yanoda ndiparidze madera pasi. Nokuti hazvaifanirwa kudaro. Mukadzi uyu mukadzi waUriah waakatouraisa kuhondo. Vakabereka mwana, Mwari vakasafara. Mwari, Bhaibheri rakabuda pachena kuti the Lord struck the child, not the devil, the Lord. Mwari. Mwana uyu baba vake vakatsana zvikashaya basa. Akanamata zvikashaya basa. Latamba msoro pechikwandika msoro peauta. Look, sometimes there are people who fast and pray so much and things are not happening. To an extent, you put on the worship, don't eat, my dry fasting actually I eat and namata, but chini chas kuchinja. In a way, put you finally with Simba Rutaura behind. They put defeat us. David Wakatsana Akanamata. After 7 days, the child died. There was blood by ropa, revenge. Uriah, our race of Udona David, Rutaura against the relationship in America. But I'm challenging people put it the same woman here from the Bible. David comforted his wife. Aurora kunani. Chinja ipapa na utudia Bathsheba wakatora. Say could David comforted his wife. Uchaona mtupakafa mwana wa David. Pakafa mwana pakatipa David na Bathsheba wakutanga the nameless child. That's a shadow picture. Ya Yesu nikuda kwa kuti Yesu anu mwana koma na wani wa David. Jona mtipani ropa nao. Remwana koma na wa David. Ramita kuti David akabata Bathsheba. Ahanzi arikubata mkazi wa Uriah. Zonzi arikubata mkazi wake. Zrati kune ropa inochinja ma title deeds. Zvinhu zvinonzi achibatwa netype yako. Patikana ropa ra Jesu lapakati. Ndozvichabatwa netype yako. Kune zvisingatendewi. Zvinonzi kana uinazvo vanhu vanotoziva kuti watumwa kana kuti wabatizwa nokuti type yako haibate izvozvo. Ukangowanikwa uinazvo unotoziva vanhu vachikubvunza kuti ndeyani mota yawauya nayo. Havadi kutsvaga mapepa emota yacho but vanoziva kuti neyaunotambira nekusangwara kwawakaita benzi haina traffic. Saka vakakuona kune mota dzekuti havadi kubvunza zvakawanda vanoziva kuti munhu ndidriver. Iwe kune madriver usingabvunze unowekuti ukaona munhu aine mota nezvaari unotanga kungonyomoswa kuti ndokuda anodrivira minister. Because mota indeya minister but typing kwai watidrive mota yakadai munhu ndidriver. Zvati zviripo kunyika zvekuti kana zvikani zviri pauri vanhu vanotoziva kuti bhachi raakarowa hameno hama yakashaika inhaka chete. Pane zvinotozivikanwa. Zvaari nezvatakuona zvipari ndezvaUriah chete. Bati pane ropa rino rakadeuka manje remwana komana kwete reUriah. Remwana komana wa David. Ropa ino ropa rakadeuka. Mwari ndobva vauya kuna David. David ndobva aziva mukadzi wake
But if I pano paneliwe ropa now, rilutaura jirinani, ropa isinataura revenge, rilutaura blessing. So now when you pane ni outer, you put the devil kasina kutanya, denya ni munda, babora murati, mwari wakakontra uni pameli te mwana wa wanoda. Zika somo lemutanga, anu dijedika, meaning the beloved of the Lord. Jindaite hama zangu kuti munhu atora mukadzi wemunhu obereka mwana, vaibva kuti Mwari ndobva mwana wacho. Hazvisi kuda kururama nekutendeka kwaMwari, nokuti nyaya iri mhosva chiri. Sei Mwari vakuita sekuti vari kusekerera wanamo nemunhu akaguta mukadzi wemunhu. Zvareva kuti Mwari vakatarisa through the blood of the Son, havaone condemnation, vanoona blessing. Havaone kurenga, havaone kutuka, vanoona kuropa sadza. That's why it's one of the book of Genesis. Parinotaura pamusoro pesimu nemunhu atadzira Mwari, munhu ava naked. I think God prophets so much. Munhu ava naked. Munhu ane mutombo wakapiwa kunzi ukadya muti uyu uchafa. Vanotaura kuti munhu haana kufa, kune chakafa, kune gwayana rakadeura ropa kumavambo enyika. That's why vakapfekedzwa matehwe. Hatigone kuwana matehwe kana pasina mhuka yafa. Zvinokuti panzvimbo yaAdhamu pane chakafa, ndochakamukavha. Number 1 chakakavha chivi neshedding of blood. Number 2 chikakavha nakedness nemaskins. Saka uchiona kuti handitendere kuti ropa raJesu riko kukavha kumweya rotadza kukavha zvinobatika zvepanyama. Ndinoriziva gwayana rakadeura ropa kumavambo enyika, harina kungokavha nakedness, rakakavha relationship. Saka uchiona kuti kutukwa kwemunhu mubhuku raGenesis kunoita sekunge hakusi kutukwa neimwe nzira ende explain. Nokuti kana munhu achinzwa wakuenda kuchamira minzwa, asi uchanodya out of your sweat, uchadya mari nezita rako. Yeti kwauri kuenda kwacho kuchamira minzwa, zvazvinoreva ndezvekuti uchabuda ziya rinodarika zvida kutariswa neminzwa. Minzwa haina power kudarika blessing iri mauri. Nokuti kwawakuenda kuchamira minzwa, but uchanodya muminzwa imomo. Uchanodya, haurari nenzara nokuti kune minzwa, haurari nenzara nokuti marati Jesu atenge. Mwari ngaakukomborere mugare dzinenge minzwa, nekuti ukatarisa inomba yemoyo wako, but Mwari ngaakuropafadze. Uchavata imba mumarati Jesu, nokuti nyaya isiye type yecurrency, nyaya ndeyeatari iri kutaura. Pane atari inofanirwa kutaura, pane zvireva inofanirwa kutaura muupenyu hwako. Shuwa munhu akutonzwa upinda kuchamira minzwa, but ane kablessing pamusoro kunzi uchanodya uriko. Mukadzi nokubvanza aiwa, pane marwadzo achaitika pauri, asi uchabereka, which means I will increase pain in childbearing. Kurati hausi kuzova nepain yekusabereka vana, uchava nepain ati mwana achibatika zvake, zvinhu zvichirwadza, pakaupenyu huchiendeka, zvinhu zvakaoma. But ukatarisa mhuri yako, unokuti vana vakutopedza chikoro vakura, mwana aitinda aikwane mumarwadzo imomo, uchaona nyasha dzaMwari. So nhamo yemukadzi haisi kuti ucharwadziwa nekushayiwa mubereko. Zvanzi aiwa, I will increase pain in childbearing. Leva kuti pain nyangwe iriko, but zvako zvichabatika. Zvinoita kuti vanhu havaite sekunge havasi kutukika, inyaya yekuti kune ropa riri kutaura. So David ane mhosva yaaita yamukonzera kuti apinde mupureya achema mumuruke, but zvinasi kuchinja. Bhaibheri rakurati after 7 days the child died. Mwana ari kufa, mwana womunhu anotsana. Mwana ari kufa, mwana womunhu akaramba zvekuti ari kunambata, ari kuchema, zvanzi slept on egg, akarara background kuchema. Zvokuti zvanzi varanda vake maservants ake vachava kumuudza pakafa mwana. Because usiriasi hwaanga ainawo pairwara mwana, airamba kumutswa, airamba kubatwa, airamba sadza, aichema achini Mwari vanorionyasha. Yeti mwana uyu waari kuchemerera kudii ndokubafa. But Bhaibheri rinoti pakafa mwana
wakazviona kuti vanhu vakunyara vakutaura pane yatotambike papa isina kunaka. Ndokubva vabvunza kuti asi mwana afa here. Ndokubva vati hongu mama. Vakaona kuti ndokubva apinda ndokubva ageza. He anointed himself ndokuzora mafuta ndokuenda mumba maJehovha ndokuwoshipa Mwari. Abuda kuwoshipa ndokubva aenda pamake ndokugara patafura ndokubva ati ndipewo zvekudya. Akubheva in a way nekuti ivo vakabvunzana kuti sei akubhevhera wakadai nokuti mwana paanga achirwara anga asingatobuda kubatwa kana kubvunzwa but mwana paafa akutoshedzera kuti kupewo chikafu. So vakava nekutadza kuzvinzwisisa kuti why is the king behaving this way. Inyaya yekuti David urikugona kuinterpreta kuti kana pane ropa nawo remwanakomana handifaniri kuramba ndichisafa nekuchema. Kana pane ropa ndaakuda kugochera nawo manje. Kana pane ropa rikutaura zvakanaka pamusoro peupenyu hwangu handichada kurarama upenyu hwakungomburuka ndichichema. Ndakachema zvakakwana. Ndaakuda kuti ropa rigotaura pamusoro pesituation yangu. Ndaakuda kuti zvisomo zviratidza muupenyu hwangu. Zvava kuti David wakagona kuinterpreta nyaya iyi. Saka akatanga kubhihevha zvokuti vanhu vakashama. Why are you behaving this way? Because waifanira kunge watoo worse kana mwana afa. Nokuti waitotambudzika zvakanyanya pairwara mwana. And you understand kuti kana unoenda kuchikoro kuneta unomuchishikira kudai zvaita uchipinda maprayers uchisai but zvikazonzi hapana zvichaita unofanirwa kupinda mudepression serious kuti akana zvazonema ndaparara. But pakaona David aona kuti mwana afa akaenda kundogeza ndokundowoshipa Mwari wemba ndokubva azora mafuta ake anoted himself ndokubva achichipawo chikafu kuti ati achienda kufasting. Why ndikugona kuinterpreta nyaya iri pano. In other words zvandaichemera kuti Mwari ngadzirisai hazvisizvo zvaitika but pane zvagadziriswa muzvinhu zvinorema zvinorwadza zvatiri kuona nhasi. And I will explain to somebody. There are times kuti wanamata kuti Mwari zvinoda zviite mushe zvinoita sekuti hazvisikuita mushe but inoda kuzive chinhu ichi Mwari unotendeka nekururama kwaugagara kunoti all things work out together for good to those that love the Lord. Zvati kune imwe answer iri negative inoda kuti uiinterprete in a positive way. Nokuti kana ndanamata kuti mwana ngararama akararama anosangine nokuti Bhaibheri rinoti mubayiro wezvivi rufu. Saka akatadza hasi mwana waDavid ndiDavid. Saka David akashaya rufu pakati pake nemwana. Iye ndiye anofanirwa kufa nokuti shoko harichinje mubayiro wezvivi rufu. Saka David aita chivi pane kuti achibhadhara mubayiro wacho kune mwanakomana wake wakaenda pakati pake. Saka mwana uyu paakafa David akatoziva kuti uyu haasiri afa but asvira ini ndaifanirwa kufa. Ndozvakamupa kunogeza nekuchinja. Because when you know how to interpret zvakaitwa naKristu concerning your life unomira pa-outer of understanding. Tine vanhu vasati vakugona kumira pa-outer of understanding. Zvokuti anopedzira akutya kuita zvimwe. David wakatsanya, David wakanamata. Mwana paairwara, mwana ndokubvafa. Aifungidzira kuti maybe effort yangu nezvandiri kuita zvinogona kuchinja mwoyo waMwari. Mwana uyu akararama. Izwa zvikachinja mwoyo waMwari anofaniriwe nokuti Mwari haashanduke pashoko rake. Mubayiro wezvivi rufu. Saka akaita ufemi ndiDavid. David ukaregera kufa panofanirwa kunge pachifa munhu. Munhu akaregera kufa panofanirwe. Saka pakafa mwana David haana kuchema. Vanhu ndovakadetsera kuti chii chaakuitika iye haachachema anotoda chikafu panhama. Unoziva ukafirwa ina rambofirwa so 2014 I lost my son. Unoziva kuti ukafirwa appetite nenda afirwa wacho ndiye akusedzera kuti chikafu waumwana. Ini pandakafirwa ndaita muyeuchidzwa kuti hamuna kudya kaya. Kana kuzonzwa vanhu vapanhama kuti asauti shoma kuti vanhu vanonakirwa kupanhama. Asauti shoma kuona mwana. Panoti munhu usadherereka. Usakuve nhamo yako ndomanzwira anoita iye. Panhamo iri kufunction kwake. Unoziva kuti zvava kumageza vakuda kuda kuti nhamo ndoda kuti kafunction. Vanhu vaitotandisa kuti shoma ndasvirwa ini.
Panam. So I understand it knows now. Because our father will talk about stuff. Who cares? What to suit? What we get to go to the shower? I remember Papa they still at the Kavara Pastica Musu. When I came out, Kuno, Zimbabwe, the name of said, come to the Mabos, they tell me which is going on. Okay, most family because I guess that's not the class. The pain was too much. But the little man, I want to tell you, but that's a man. Oh, but you're not shampoo. Vamos orar por heaven. Shashayana. Quando não, quando poucos falam para mim, Shashay Mushal, eu sei lá, não vai fazer aí você olha, vai falar, não faz nem. Sabe não tá não acha, só vai yes. Mas ainda é pouca. Do bagaço de trauma, uma Antônio, uma chica faz, não é sua. Why are you behaving this way? But if you meet are worse than this, those parents but I'll be interpreted. But out I talk at the woman. Out I would have this in a motion. In the night of motion. Panama, I told you, I am a punch. I'll give you this example. Out I might special man. But 3-4 trips for Mama Keros Garden. Logatani, Bajinos Mountain, Laguna, football. I was right. Bajinos, Logona, Chica, Mazaz, Chica, so 3-4 trips to Mama Keros Garden. Let Master of Vowels was on that time of Mama Keros was Galway office, one line, 5. About 5 way, 1 way that is appear 1 hour master. It's a 1 hour master. So when we're asking for funny, we're making us another thing from spa. She wants to be a fundraising. We don't get me. Instead, that I'm saying that I'm going to take a motion. Tell us what you are doing. It's not that we want to make a master. Here, relationship in out. Someone about to know something when you got a water. I don't let anyone when it's going to Taenda mkori kutobai di masa kuro wataka moja na taka kupinda na kupinda ya mwana alafu taka kupinda una alikuwa mmoja wa hivi pinda ya mwana takuwa kupinda shika wako unataka ni chinja wote hapo unataka kupinda kwa what's next sasa shika wako ndio unapinda sasa kwa maana zamani hakuna sima kile sasa nimesikia kama atanza kuspa Tafano getting the same what is what I not say it. So I make an amount of your products that will same for you to do my baby. I Tata, you want this I say, I very that I want to find them that. That's a lot of poor sin some spa. Besides, it's a shakari. Taka to get a class, taka put a team with a Latin emotion. Kuna unakaje baadaye kama unatapiwa. Unasahau kubana hizo. That tapiwa a person became an actor. Yet defense particularly wrong. Wakaiba kadamko kwa taka. Anatumafutiwa. Anauza watu kupewa. Mnaraka na kurupa sasa. Kwa mbacho anashaka ni Mungu. Hata mauzo mzungu msaka iya anamutka akashitwa nini na ngati zomdai white matter sababu pacho iwe right timu yangu haistaki Mungu alipesa ata ndio kuti David mwana wipango ufa So, it's good to pray, it's good to fast. But can I find an outer negative against your life? You'll be shocked and surprised. But I'm trying to do all this, but I cannot do it.
Pada kuchwa research. Apane chikutaura against my life. Chikudanga mataura ndikuite nemuromo wangu. Nokuti Bible rinobva rati ropa raJesu rinotaura zviri nani kudarika ropa raAbheri. Yeti Abheri wakaneurawo ropa pakuurawa, but ropa rake raitaura revenge. Ropa raJesu hasi ropa remunhu ari kuurawa, ropa remunhu akauya kuzotifira. There's a difference. Jesu wakavererwa pamuchinjikwa, but what was his mind ari pacross? Kufira vanhu. Kunoti yaiva decision yake kuuya kuzotifira. Saka hachiende revenge nyangwe achivererwa pamuchinjikwa, nokuti ndo zvaakaenda. But Abheri unotaura revenge. So kune outer inotaura zviri negative, outer inotaura zviri positive. David wakadya akageza akaenda kune mukadzi wake kwete waUria. Iro ratanga richiti David wakatora mukadzi waUria akava nemwana. Ndobva razoti aiwa pakafa mwana, David wakaenda kumukadzi wake aida wake nei nguva ipapa ava wake nekuda kuti pane ropa rinosuka zviri panonzi apaite roti paakuita. Kureva kuti ukatanga kuita fasting yako neprayer paine ropa raUria rinotaura against your life, the child will die. So I see fasting and praying yakachinja zvinhu, but the outer yakataura on behalf of David zvino zvikashanda muupenyu wake. Church, munhu ukaziva ukagona kuinterpreta the mystery yeropa raKristu pacross, zvokuti paunonamata unenge wakamira ipapo, kwete wakamira paropa rekumusha kwenyu nekufunga kwenyu, but wakamira paropa raKristu. Unoziva kuti hakusi kugona kwangu asi kuti Mwari uchandigonesa nekuda kwekuti ndakatenda mumwanakomana wake akatora nzvimbo yangu. So there are people in life, you try kuita zvakanaka nazvioneke. I'll give you an example. Tine mukomana angane atari yekumusha kwake wataimboshanda naye so. Egara chinonoka kubasa. Hamene zvaikunonotsa. Aigona kunika in good time. Kombi yapira inotiza mapurisa asvika munhu anonoka. Kwete kuti iye anonoka, anononoswa. But kubasa havabvume kuti vanonotswa. Vanoti vanonoka. Havazobvise kombi yatiza mapurisa zvokuenda muteni wake muchienda kusanibhero. Vanoti vanonoka. Kupruvha kuti pane mweya unorwa naye. Jaira akafunga nokutanga atoregerwa inonoka kubasa. Achida kudzingwa. Akatodzimotwa position yake. Vanhu vamashongota tichakudzinga. Ndokubva azoromba kumukira zvokuti kana ikatenderera nekubhindura avoda kuna 4 anosvika 28. Jaira akakasika kuuya kubasa. Manager paakauya pane chinhu chavaitsvaga workshop zvinanzi achipo banmanero takatisiya. Munhu atanga kuuya kana mweya wacho uinewo kutokasika imhosva. Vunza David, usakamile kutsanya 7 days. Rangu rati after 7 days, try fasting. No result. Ukamile David kasike kuenda kubasa kwacho. Kune chinhu chinoshaikwa chonzi vakanga kusvika ndo masuspects. Unodzimirwa basa kukasika. Ewe, runako runoita kuti usabiwe kushandiswa. Munhu achitya kundikaisa baba ndatorera rimwe munhu uyu wakamboona timu riri panze remumarodho munakira vakaita satani wacho anoita mutsvaga vakanaka chingekuisa kurodhi timu riri panze sadherere maningi ukatarisa munhu aunei panze Batiti yebanza. Ile mutakanaka selekire. Ndio akaniona sasa kutanga ndio basa. Kuna mweya kuti no matter what you try,
Yeah, and what was always little about the shadow. Where does it Jalanaka so on our own? You want to have a monkey. Who may some of you never something with this as peace. Takabakogi. There was a surely process our own. What do you want to do? One message. Couldn't we ever meet Gashakanaka Zako? Ili hata alimkuta against your life. Kupasa wanazokudilira pasizito zako ushenda mabasa wako wakuzimatika kutora nelevo yako ichikore atikwanisi kubhadhara government inotisunga unoita rovhari kuremekedzwa haushande because what much we cannot pay you. Anozati mabasa kune mtemereko kuti munasvika level anopiwa mari yakati anogona zvaita mari yakati unosvika pakufunda zvekufundira kushanda kuti haushande nokuti haubhadhariki akabanenge yatora iri padhiski inosunga iri kumweya yakadaro so usati mashinyirira kuita chinizvi pane atadzona kuonekwa pamwe pacho autogona kuprofitwa wega unozvati chinoparidza kudai so unofunga atariyo iriko because I've been trained. Pane paunofanirwa kunyumwa kugara ndinicheta undazama izvo usapane kunopa kuti unotraya kuzvibata vanhu havaone vanotora ari wese unongoshava kudza kuti awatiri raita kumanga enda kusiya so akazitendere kuti utaure mari unoti makarorwa kuti umu namaboazi ruti amabhinga akayorwa kana Malon for 10 years paakauya kubethlehem boazi ndokubva aurabvisa mumunda mune vasikana mumwe achidzokorora kuorwa asakaororera mai oro rwakatuma usamoita kamwana muoro rwakaiti 3 ikusatavatakomana maamudzokorora maamudzokorora aunana chamudzokorora se zvavita sekuva vamuroverwa experience ndivita achashanda vakuda munhu anogona kuchengeta musha akambouita akaitarwa newe kugona kwako nekushingaira kwako akune nechiro unogara uri munhu wemusodzi kuti have been trying to do good things kune atari kutaura against your life kune atari kutaura against your life shungu unadzo zvakanaka unoda kuti zvibatike muupenyu but pese paunotry kuita zvinhu zvako after 7 days the child died. David watsanya wani wanamata wamuburuka pasi but achipedza day 7 mwana nobva ashirika. Why? Kune atari yemedhara iri kutaura kuti wakandiuraya mukadzi newangu ndini Uriya. Saka haugoni kubereka mwana wauchada kuti ndewako nemukadzi waIuriya. So chakaitika mwana uyu wakabva afa. Kufa ikoko kukaita kuitwa zvakanaka naDavid kuita kuti apinde kundogeza azore mafuta achidzonopiwo chikafu. Vanobvunza vakati oinda makuita izvi manga muri serious pakati pesa zvonza pane zvandakutoziva manje kuti mwana uyu kana afa achabereka this time achararama nekuda kwekuti rufu rweuyu rwandigadzirira alta yekuti ndikazova neumwe mwana Mwari vachemuna. Ratione rudo rwaMwari nehasha dzaMwari pa1 person. Mwana wekutanga the Lord struck the child. The Lord, not the devil. Mwari ndo akarwarisa mwana uyu. And the Lord struck him to die. Mwari akakonzera mwana uyu kuti afe. Amai vamwe chete, murume mumwe chete pa next phase. And God loved the child. It became one of the wisest and the richest. Same mother, same father, different altars. Pane altar ikutanga yaIuriya yekuurayiwa, yerevenge.
autaichipindire mwanakomana waDhavhidhi anova Kristu. Ufunge kwatinobva kune maatara ariko, kune nyaya dziriko. Mhosva yausina kuita iwewe iri kunyanya afekta iwewe. Ndakati zvakafanana nenhumbu. Ukaona munhu ane nhumbu ndiye anayo, but muridzi wayo haana muviro. Asana kunotikana achiti mwana mwanangu kumbe awina ndiyani. Ndiye anayo. Kana sika kuti kaprogram kukuta kuva zvinhu zvevanhu. Unopinda kune manzi nezvinhu zvemunhu. Makumba kutozvimba kuita bhipi wakatambura program yavanotamba. Chinjawo zvechikafu. Saka vacho havana basa nazvo, vatomunati masafu yokutocha udye. Wakatakura zvedziromo. Life inodaro, hausiwo wakaita mhosva dzese dzekutera upenyu hwako. Zvakaitika kwawakaberekwa kwaunobva. Saka chibva manje, nekuda kweatari yaKristu wawakagamuchira, nyaya haisi kana yasvika paautari, then it happens automatically. Bible rinoti mwana uri paakafa, David ane zvaakaita. Akapinda mumba yaJehovha akaworship, akaenda kundogeza, akati ndipewo chikafu. Ropa raJesu riripo for your good. But if there's something you need to do to activate the benefits of the altar, ropa raJesu riripo rikutaura zvakanaka paupenyu hwako. Saka Jesu paakaenda pamuchinjikwa ane mazuva akataura. Vakubate mazuva anoti it is finished, kana kuti zvapera. Zviri kuti zvapera zvii ari kuti kana paiva nechituko chekuti kundoderanidzwa nokuti Adamu atadza, Jesu anova the last Adamu paanouya ane vanhu vanotora minzwa voisa mumusoro wake. So Jesu ari kuti kumunda hakusisina minzwa, but kushaiwa kweminzwa kumunda hakuti uchaguta kana usingarimi. Saka Jesu paanoti it is finished ari kuti ndabvisa chituko kumunda, but handina kunodyara mbeu. It's your right now to know what to do. That altar inoactivatewa nekuziva zvekuita. Mabooster nyangu ariko, foni inotojuswa, network irimo yakakwana. Ukasajusa mabooster ati mabhazi akawanda ngofona, haureceive network yakakwana. Mukadzi vanenge vachingobva so insufficient. Insufficient credit. Kuti wani network irimo mudzi wako, network inauta yepanosvika zvese zvakubuda. Bari kuti zvichinatsooneka mulife yenyu, isai data. Saka dzimwe nguva tinoona kuti denda namatimwa, uchanamatimwa zvechokwadi. But in your own way, you must know what to do if you want to matter. I'm not going to come to the bus. I'm from the better way bus. I should pass a new day in a matter when I'm too good. No, I never go craft and nothing there. Otonote asisi Satani ndiwe. Urutadza kuactivate auta yako zvakanaka. Pane discipline inodiwa. David, nyangwe pane mwana afa, ana kuti pane chichaitika mwana akasimuka. You must rise, courageous sister. Let's know what to do. Esther wakatsanya. Esther chapter 5 wakatsanya. Mambo ati ndina vanoda kuona pamberi pangu. Sasa kune maauta ekurambwa ekuti akarambwa pekutanga vhashiti. Ndaraunda kwaada Esther akanaka pari panoti achada kuonewa kanaka. Amina ndinoprofita so hausudiwa batasa zvauti. Wega unowe kuti mweya ndara anoneita. Achaka type yangu usiku ulisimbi. Ni watu wachikochisimbi.
wakarambirwa kusauya. Uyu ndokubva azouya asikudiwa kuzi uya. Vanhu kuti ane altari yaagadzira akatsanya 3 days dry fasting. Akaudzawo motikari kuti taurira varanda vako navo vese vatsanye vanditsanyire ini nevarandasikana vangu vanotichatsanya. Nyangwe mambo vasingade kundiona, if I perish, I perish. Ndokubva anomira pamberi pamambo asiri kudiwa kudaro ndokubva adiwa. Chiri kumudisa hakusi kuuya kwaaita, platform yaagadzira nyangwe achiita sekunge zviri wrong. Anomirwa wrong iwo. Kune mauta dzinotaura munhu zvokuti munhu anodiwa zvokushakunya mudirwo iko munhu. Anodiwa zvokusha kuti Jesus zvinodiwa munhu. Ukamutarisa newo zvinoti aiwa but hapana but anodiwa mano. Kuna varorwa asiri anodiwa. Jacob amuka mangwana ndokubva aona kuti asiye munhu anodwa. Vanhu anokanchana. Akati asiriye pakakudhonza. 7 years ane mukadzi waasikane waanoda achimumirira dzimwe 7 years kureva kuti Leah asikadiwe ndiye akapinda mumereji zvokuti alipota achiudza anodiwa wacho kuti muchiripo kona 7 dzakwana tirimozisa asa kumitiwo munhu kunochinotakwana ndanotamirwa vabatimira hapana zviripoyi kune atari iripo atari risingagoni zvokudaro. David comforted his wife. Amurora nguvayo akamboti wani mukadzi waIuria kune ropa riri kutaura riri kubvisa chituko riri kurivisa zviri negative. Life ibattle kudikana. Usangoti zvinoitapo ndine munhu andakatadzira. Pamwe pacho haurengerwe kutadza. Unotorengerwa kusatadza iko kuda zvika mutsvene. Asauziziwa. When I write you to mark is no more. Let's come trade this thing. So abana chisinda vengese. Unofana kuita safu nokuziva site nokuonengemo. Bana chisinda vengese. Ubudire mupenyu akaromba. Utakudzika anotishupa. Hapana site chisinda vengese. Chingosabva towengerwa site kupi. Shahabinovengesa kuwana wesi yandipedza. Saka kungosaruka ndovengerwa saidi ripi. Kune atari dzinotaura effort yemunhu inoshaya basa. Shungu dzemunhu nekuda kwake kuti zvinhu zviite dziripo. But kune atari inoisa paposition yekuti no matter how hard you try. Vhiri rekumashure ndorakakonekitwa necheni. Paunochova uruchovha rekumashure runenge harina cheni. Asi nekuda kweposition rekumashure kana ukarichova sei hadarike rekumberi risina cheni. Kune mamwe maconnections asingashandi kana uri wrong position. Kuti hatisi kuti cheni dzacho takatokonekitwa muri kucheniko kwakudarike risina cheni. Iposition yauri. So outer inoisa paposition. Shungu dziripo kungwara kuripo kufunda kuripo. Hauna kwaunongoshinda. Hakuna kwaunongoshinda. Nekuda kwekuti pane outer inokushumira ine voice behind you. Paunotaura iwewe hausingonzwiwa. Zvinokuvengesa ndozvinonzwiwa. Vaenda kumusha kwako vanetsere nana mbuya kana nasekuru kumusha wako. Havakuteereza kumhakisa kuHarare vanokutaura varipo kuti endapo unozviona. Mashoko evanhu vanokasika kusvika kutaura. Pese mawasvika unoziya nemari. Ndinonyadza naye. Unoshaka kwani ndikugovengerwei. Zvinodiwa zvacho ndozvatiri kuita. Out as they speak. So roho raKristu, roho ratenda marini. That's an out of this one. But kusaziva zvokita. Canaan, promised land. Iri fertile. But anongobenefita munhu anodyara Canaan. Kwete akapinda Canaan. Pinda Canaan akuite kuti uregere kufanidza ari. Unogona kufira ikoko. Saka unogotakudzika kuchechi yacho.
kuna mwari chawana chikukura chati mwari inanogona makei alichokuta tasunza moyo kuva korona unokuno mvunja asindorema kuti kuri vasimunzi vayasimuremera mwari vamwe vachitoimba sokuti andananzwa izvi iswa vanenge izvi Yeah. Church in this way. David, he tried 7 days fasting and prayer, nothing changed. But after 7 days, the Lord struck the child, not the devil. The Lord struck the child. Say, "Wadau, ina wewe kuti vakasadaro mwana uyu akararama." Panofa David. Nokuti mubayiro wezvinhu rufu. Saka David kana waziva kuti mwana uyu afira dzama, aucheme. Kuchema kwako kunoputirwa nemufaro wokuziva zvazvinoreva. Kuti kana mukomana yatofa, pane chachinjwa. Saka Bible varati David comforted his wife Bathsheba. Vanotangana chiti David wakatora mukadzi waUria akava nemwana naye. Semu David adzokera mukadzi iye ndovanzi wake. Zvainzi asisi zvake nezvamaningi zvakunzi zvake nekuda kweimwe Atari. But haisi Atari bedzi agona kuiactivata nokuti ane zvimwe zvaaita panzwa kuti mwana uyu afa ane zvaaita zvapavavo kuti vati kuni naakubhivha so kurati kuziva zvokuita key aikiure do inokiriswa do meaning kuziva direction yekutenda key do wisdom that mukuva nekey aikiure do inokiriswa kurati unofanira kuziva saidi unoona kurara panzwa une key because ukutowedzera kukiya uri kuendesa direction isiriyo. Knowing what to do. Atari yako zvagadzirwa kuziva zvokuita. Ukasaziva zvaunofanirwa kuita zvakanaka nyangwe zviripo unozvipotsera kuti auze. Mwari unoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Kwete kushayiwa chechi, kwete kushayiwa prayer. Kusaziva iweapon yadevil against the church. Ndakatotendoka ndakutonamata Mwari vachaona zvokuita munoti Mwari avazive. Mwari vanoziva kuti auzive, saka vakatonyora kuti uchafira kusaziva kwako. You must know what to do. Pane zvoda kuitwa. Ukada kukohwa unodyara. Ende kudyara kune chekuita nemwaka. Bible wrote, as long as the earth remains, seed time and harvest will not cease. Seed time. Seed, yakabatanidzwa netime. Hapana kuti seed and time. Kana seed time and harvest. Kurati kana uine mbeu ziva mwaka. Kuva nembeu kwayo usinganzwisise mwaka haukohwi zvakanaka. Saka uchaona kunyange ukaita shungu yechibage pane mwaka wekuti haudyari chibage une shungu nazvo. Chekuti ukatochiona kuti ndechekumagadzini. Pane zvaunogona kuda mumwaka uno zvisingaoneke mwaka uno. So seed is attached to time. And the child died. Kune zvizhinji zvafa muupenyu hwako zvauri kunetseka kuti koindava gamba kune imwe Atari Gidhoni yekuti nyangwe Mwari ari Mwari waIsraeri pane paanoti ichi ndochinoda kuputswa ichi simba ndinoda kumira mberi but kune zvokuti imimi vacho ndinofanira kuputsa chimwe chinhu. Mwari ari Mwari wamasimba ose haabudire kwana Israeri woti atarinde ndakuuraya irwere anoti aiwa ndaakuda effort yako to build the right out and to destroy the wrong. Vana vakafara Gidhoni paakabvunza auta yacho chiri kutovapa nhamo chekuti vari auta yebha maMidhiani vakuya vachivatambudza mumwe paanosvika chichipwanya kune vanoti aiwa zviitire
kuita kuti vamidhara vauya vatorerwa zvavari kurima basa kuti atanena isikaboni yaivatendera kurima panguva yekukohwa mamidhara ndo pavaiuya kune attack is very dangerous for life yekuti unotenderwa kuita zvese but kuti cheupenyu hwako chibatike wakaipa ndo paanosimuka unotenderwa kufunga basa racho manje unotenderwa kushanda waikamira musoro pamari yacho unoita vanhu vokunyatsosara kuratona tinototambira ikutora mayesi hazvioneki basa kune zvinhu zvokuti havafanira kutaura kana zvichinyatsoita zvakanaka zvinofanira kutaura zveko ane nhumba haudza vanhu kuti tinayo ndiyamutonzi nevanhu vanayo inooneka zvekutodaro ukaona kuti kubetanala hana pane zvipitika nokuti kana zvichioneka zvinetsa kutsanangura mweya waiva namidhiana ndokuti rega vapinde chechi tonomutambudzira chechi kune mweya yekuti kutouya muchechi haina problem newe inongouya kuti usaite zvinenge zvataurwa zvacho unotovhura rimwe gurupu remire whatsapp mugurupu iroro uchionesana pakupotswa pane kuti ubuda ubudai unenge uriwo muri admini uona admini angati anenge achiudza vanhu kuti apa kuitiswa vhesi yakati nozviramba aimwana tiwandira nyasha dzimwe atari muupenyu wedu atifanira tichitaura dzinofanira kunyararidzwa nedeko inofanira mwari wakaitira nyasha mukadzi pajeriko rapu pajeriko wakaitirwa fevha mwari vakanyararidza miromo yese inotaura zvanegative waibhozi vaida kuti hure rinyorwa chifere chakanyorwa pajeriko chakaroverwa inonzi vanotaurisa vanenge vasisipo ndozi kana vanhu vanotaura varipo iwo waiva chifere wororwa nevanhu vachangouya kune vanoenda nerweseri kuti hama dzangu munabvunzawo kana mafamba tora taimisiyaito kana mwadi kutora mwana wakuseri kurati miromo yevanhu itori auta kune pekuti waronga zvakanaka unoita zvakanaka kune auta ine voice ene voice racho ndere munhu waunoziva ene waunotoseka naye anoenda nerweseri kuti aidzukura maita havakokuwa kuna vanotaura nemwana wausina kuti akasiya mwana mondoro amenyeka munin'ina wake mwana wake auta iyo ikasanyaranidzwa madheka arongwa zvese zvarongwa unofika pakotato nokuti atari yaikonzera kuti panguva yekukohwa ndo yaiudza midhiana kuti vakukohwa kuno kana vachiri masiyaivarikuita but kana vakukohwa tokupai notisi mouya mozotaura mozodhira navo kunegative world kune atari dziriko rasivaivanoti Gideon mwari vati kana uchitya tovakuranda wakupfuura uendekebe kumidhiana unonzwa zvavari kutaura Gideon akaenda napfuura muranda wake vanzi vasvika iko kubhabhoroti ndokubva anzwa vanenge vachitaura chiroto zvikanzi aite dream ndarota chingwa chebhari chichikunguruka chikapazamisasa zvika nemwaka hakuna mumwe munomi waGideon mazita enini kune kwaari zvanzi naJesu farai kuti mazita enyu wabhuku reupenyu nokuti kune mamwe mabhuku anonyorwa mazita evanhu Jesu paanoti kuvadzidzi vake farai kuti mazita enyu akanyorwa mubhuku reupenyu zvakati kune mamwe mabhuku asina upenyu akanyorwa mazita evanhu saka uchiona pese padakuitika chakanaka zita rako riri mune rimwe bhuku wataipanoodza matoriti anorwa rozi manyai mazita enyu kune kwaari Gideon paakaenda ikoko haana kusvika akatoenda usiku hakuna akamuona vanhu ava havana mate mwari maerenize vana vamwari but vakaita kureta dhirima chavazita yeti parotwa chingwa but kuna kuti chingwa icho kuti hasi chingwa munhu nokuti pane chimwe chingwa chinorepresenta
Mwana anatoroka kike. Ana sasa mtu wewe ndio kwini wacho. Yaota chingwa chebaya. Chichimungu katika kaza misasa. Tunaanza hakuna muno ndo wa kike. Mwari waende mkende mami jana watukushana na kitu. Abana. Kwa hiyo mama Musa ile kitu maji hata wanene. Abana. But maziteni kule kwa ani. Kune ma-outers, alimazitema. Ekuti mpakasaika motome ya mchero unopisa mabubiwa. May the fire of the Holy Ghost burn every altar that carries your name. May the fire of the Holy Ghost burn every altar that against your life. May the power of the Holy Spirit burn that altar. May the fire of the Holy Ghost burn that altar. May the fire of the Holy Ghost burn that altar. Kuna magano mtaachia vile. Reka yako ni passport deny. Kana visa na apply ngala ifume. But muswe kufamba passport ngaishaike. May the fire of the Holy Ghost burn that altar. Every evil altar speaking against your life. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Rakatabu shataka. Mentabala diasa kobo sharikaba. Mante bayando robo sudetaya. Yeketekerebosha. Rika dada sataka. Every altar, every altar, every altar. Every altar speaking against your life. Every altar speaking against your business. Every altar speaking against your marriage. I call upon the fire of God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Moto, moto, moto. Moto, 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 moto. Atariesa. Inesinarako. Pupulese. Inesinarako. In that negative world. Kumusaikoko. Ariyoyo. Inesinarako. Ariyoyo. Inemeletiako. Ariyoyo. Inemasarako. Fire, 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 fire. Oh yes. Kumushaka umwumva. Kunexika. Zekuti wana wakutere kuno kwa rari. Vane kwa wakandonyora. Vane chimwe chimba, vane chimwe chitori. Zvino representa iwewe. Kune ine mbudzi irikutendera mugomo. Ine zita rako kune huku yakarasirirwa. Ine chemika neupenyu hwako.
kana kukembera mamiti yako kwaita ukazvechingwa zvikazonzai wachisichingwa munhu kune zvinhu zvinomirira vanhu kune zvinomirira vanhu kumisha yatinobva kune zvinomirira vanhu kuona kuti kufamba ega munhu akanzi haana wake waanowana achafamba ega guta rese hakuna anomucheuka manerano iyo yomutsi iyo ngaitsakatike iyo yomutsi iyo ngaise vaiune mukomba mwari akutelite kuri kutondera chose chinomiririra zita rako chose chinomiririra vana vako chose chinomiririra basa rako baba ndinotaura moto unotaura moto unotaura moto unotaura moto nezita rajesu nezita rajesu every altar atari iyoyo ine mazita rako pane zita rako unotaura moto unotaura moto unotaura moto unotaura moto unotaura moto unotaura moto pese pane zita rako unotaura moto nezita rajesu fire in the name of Jesus fire in the name of Jesus fire in the name of Jesus unotaura moto nezita rajesu unotaura moto atari iyoyo fire in the name of Jesus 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 moto atari iyoyo ngaibate moto atari iyoyo ngaibate moto fire in the name of Jesus fire in the name of Jesus the Holy Ghost fire in the name of Jesus fire in the name of Jesus atari iyoyo ngaibate moto atari iyoyo ngaibate moto fire in the name of Jesus fire in the name of Jesus atari iyoyo ngaibate moto atari iyoyo ngaibate moto atari iyoyo fire in the name of Jesus every evil altar in the name of Jesus fire in the name of Jesus fire in the name of Jesus that altar catch fire atari iyoyo ngaibate moto atari iyoyo ngaibate moto nezita rajesu baba ndinotaura moto fire raise your hands. Father, as I stretch my hand, Oh yes. may the wind of God, Oh yes. may the wind of God, Oh yes. may the wind of God, Oh yes. the hand of God, Oh yes. that is not short, Oh yes. may it touch you right there. May it touch you right there. Fire. May the wind of God touch you. May the wind of God touch you. Mante baladias, ibashateke, malika dabayata, reketebosata, baba ninotaura nyasha, kuwadalenu papoko nino, yala kamchiremoto, every evil altar, inor wanewe, every evil altar, inor wanembayako, every evil altar, tinokudubura hari, nezitara chesi, tinokudubura hari, nezitara chesi, tinokudubura hari, nezitara chesi, tinokudubura hari. Just make a way. Just make a way for me. Rakatabosha. Oh yes. Vente baladiasa. Oh yes. Iba santeke. Oh yes. Malikata barano. Oh yes. Oh yes. Mante baladiasa. Oh yes. Iba santeke. Fire in the name of Jesus. Oh yes. This is the fire. Fire in the name of Jesus. Moto. Moto.
Oh yes. Mukufunda baba Grace. Oh yes. Sasa kwanika mupenyo wake. Oh yes. Imba yake mwana. Kuputi wa wanano. Muputi wa wanano. Oh yes. Mukutara simbala nyuma. Oh yes. Wanano yake tolerance. Wanano yake tolerance. Wanano yake tolerance. Wanano yake tolerance. Nesi karatas. Nesi karatas. Sada puto. Sada puto. Wadi kwa panchi. I command minister angels to touch people on this field. Touch in the name of Jesus. Touch in the name of Jesus. Let you back, let you back, let you back. Let you back, let you back, let you back. In the mighty name of Jesus. Oh, yes. In the mighty name of Jesus. Oh, yes. One in Wanyasha. Oh, yes. Rangarir Wamaneran. Oh, yes. One in Wanyasha. Oh, yes. Rangarir Wamaneran. Oh, yes. Lesi Taraches. Oh, yes. Kabadayasa. Reketebosiata. Fire. Reketabaligada. Fire. Mante Baladiasa. Yeketelebosa. Riba Baba Suketa. Mante Baladiata. Reketebosa. One in Wanyasha. One in Wanyasha. Fire. Atarioyo. Gai putswe. Atarioyo. Gai putswe. Every evil altar speaking against your life, I reverse it. Fire. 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 In the name of Jesus. Fire. In the name of Jesus. You know Taura Moto. You know Taura Moto. You know Taura Moto. Atariese. Fire. Atariese. You know one way. Oh yes. Taura Moto. Oh yes. Oh yes. In the name of Jesus. Father, in the name of Jesus. Oh yes. Father, in the name of Jesus. See. Oh yes. The blood that speaks better things. Ro pangari tauli. Ro paraches ngari tauli. Ro paraches ngari tauli. Ro paraches ngari tauli. Ro paraches ngari tauli. Shakana kanga shibatika. Upenyo wako nga uwandutu. Lezi paraches. Ro katabosa. Mete baladiata. Riba shadeke. Baligada. Bada baladiata. Riba basaligada. Menta barata. Every altar speaking against your marriage, every altar speaking against your life. You know Taura Moto, you know Taura Moto, you know Taura Moto, you know Taura Moto, you know Taura Moto. Every spirit of witchcraft, Mureget, open your walk. Let's see Karaches, one in Wanyas, Maneran, every altar. Is not a grower wapako, is not a chadowako. I reverse that altar. I rebuke that altar in the name of Jesus. Moto. You don't Taura Nyasha Manera. Let's see Karaches. One in Wanyas. Maneran. One in Wanyas. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Every altar. Be silenced. Altayo, Gainararitu. Altayo, Gainararitu. One equal. Basanga
Jesus. Father, in the name of Jesus, I rebuke every evil altar. Every evil altar, I reverse it. I reverse it. In the name of Jesus. Every evil altar speaking against your life, I reverse it. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every altar, I reverse it. Every altar, I reverse it. Every altar speaking against your life, I reverse it. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pakatabosha. Ribaba Santeke Maya. Mante Paladiata. Riga Dayande. Menta Palaso. Sheketebo. Maleba Rikata. Menta Palanda. Every altar isingade chakanaka mupenyo wako. Every altar isingade chakanaka, I rebuke it. I reverse it. In the name of Jesus. Every altar isingade mchapela pako. Passport yako linoparofita visa. Passport yako linoparofita visa. Passport yako linoparofita visa. Urwele, I command sickness. Right now, I rebuke sickness. I rebuke sickness. Every evil altar against your life, in the name of Jesus. Makatabosha. Mente baladiata. Riba baba suketa. Mente baladiasa. Marigada. Manta balande. Mente baladiata. Riba shate. Mante baladiasa. Yeketelebo. Marigada. Mante bala. Every altar. You know when I open your heart, I reverse it. In the name of Jesus. I reverse it. In the name of Jesus. Every altar is in the protection. Is in the favor. Mupenyo wako. Favor. Favor upon your life. Favor upon your life. Favor upon your life. Favor upon your life. Favor mupenyo wako. One in one favor. One in one favor. Namai. Nyashanga tiduru. Nyashanga tiduru. Nesi karaches. Every evil altar, I reverse it. I reject it. In the name of Jesus. Passport yako, ngai wane visa. Passport yako, ngai wane visa. Passport yako, ngai wane visa. I reverse. Where else nade kutravel? I reverse. Where else nade kubudirira? Nesi karacheso. Wanini wanyasha. Wanini waseva. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wanini wanyasha. Wanini waseva. Nesi karacheso. Nesi karacheso. God bless you. Favor upon your life. Favor upon your life. Wanini wanyasha. Wanini wanyasha. Wanini wanyasha. Wanini wanyasha. Wanini wanyasha. Wanini wanyasha. Nesi karacheso. Not how I wanyasha. Upon these documents, every negative voice, I reverse it. Visa. That one. Father, I speak blessing in the name of Jesus. Oh yes. Right. Where say our name passport just raise it. Father, I decree and I declare every immigration. Oh yes. Immigration. Oh yes. Demon. Oh yes. Rejecting you to travel. Every immigration demon. I reverse it. I reverse it. In the name of Jesus. Oh yes. You don't profit of visa. Oh yes. You don't profit of travel. Oh yes. You can't set one sheet. Nobody you can do something. Room for what you offer. Every child you do it. The woman in your time will share. Every immigration demon. Father, in the name of Jesus. Oh yes. Oh yes. Fire!
Oh yes. Oh yes. He is the same yesterday, today, forever. Rakobasa, muiteni yako, riwani, ripiwe na Jehova musiku wa nasi. Basa rako kamuchira, receive your joy, receive your joy, receive your joy, receive your joy. In the name of Jesus. Mtawa michato, mtawa wetu. Yesu wakakopa pamuchato. Anefika ushanira wanochata. Zinoda kumukoka kutakuchatizo. Nokudia wakaenda kumuchato. Iye ndiye wasuro nasi na mangwa. Nyashate bakana. Nyashate michato. Inate kwa nebenga. Nyashate bakana. Inapofika muchato. Inatawa wetu. Inatawa muchato. Nasi itara Yesu. Yesu wakakopa Baba mwana tumana endeni kunotora tongi ngati patina kufamba netsoka asi pane patinoda kukwira tongi inoti motikari inodzi yako inoti motikari inodzi yako inashaitotomari ngako inokona kufamba nayo tafamba netsoka zvakwana tafamba netsoka zvakwana motokari yako motokari yako receive your car, receive your car. Jesus. I receive. Oh yes. Hallelujah. You're going to Jesus. Oh yes. Oh yes. Ekuti vana vakuchemedza vabereki nekubata zvinodhaka Mwari ngaapreserve mhuri yako. Wako mwana haasi kuzobata mutoriro. Wako mwana haasi kuzosuta mbanje. Wako mwana haasi kubata zvinodhaka. Achatya Mwari, achanamata Mwari, achakuteerera, achabudirira. Mhuri yako ngaichengetwe. Mhuri yako ngaichengetwe. Every spirit yezvinodhaka iri kubata vanasikana, iri kubata vanakomana, inoiraira iko zvino, ngairekere kubata mhuri yako, ngairekere kubata vana vako, nezita raJesu, nezita raJesu, yako mhuri ngaichengetwe. I receive. Oh yes. Kune mweya tradition iriko pama elections pesa. Mumwaka wa elections. Wanakuwatana wanauraya. Petero pale mwana wako. Petero pale mume wako. Petero parako. Petero wanamari. Petero sasa wanauraya wale. Iwewe rarama. Iwewe rarama. Kuni haku pesipota upendo. Gift of life. Gift of life. Chipota upendo. Unaelewa master. Every spirit nebasarako kushaikwa kwepromotion kusaonekwa paunogona mweya unovhara zita rako. Zita rako ngariswe pachena panosumudzirwa vanhu, panopromotwa vanhu, panowedzerwa vanhu mari. Rako zita ngaritaurwe. Ndinotora zita rako ndoisa muofisi yepamusoro. Zvionge zvako rangarireo panopromotwa vanhu, rangarirwawo panobatika mari, wanikwawo mikana yeupenyu ngairekere kukujamba. Mikana yeupenyu ngairekere kukujamba. Pari kuwanikwa
Uanikwa uripo. Uanikwa zimba. Uanikwa uripo. Eya unofara mazita. Wanavele ngabati mwana wa David akafa. Anga asina zita. Oh yes. Zvinoita kuti munhu agara asina zita. Yeah. Panofana kuita zita. Kwete kuzongonzwa kuti anga ari munhu but akafa. You must make a name in this nation. Oh yes. Make a name in this continent. Oh yes. Make a name Babasapa. Oh yes. Make a name Pese Paume. Oh yes. Vanhu ngavazive kuti uripo. Ende unezva unogona. Ende unenyasha pamusoro peupenyu hwako. Rako zita ngarinyorwe pakanaka. Rako zita ngarinyorwe mubhuku yeupenyu, mubhuku yepromotion, mubhuku yezvese. In the name of Jesus. Oh yes. Chakapa David kufara. Wakaziva zvazvinoreva. The joy of the Lord is my strength. Oh yes. Chakupa kufara manyakanhasi. Kuziva kuti hatisiri kutaura. Hatina kutambisa usiku. Kune hari dzakudugurwa. Oh yes. Hatina kutambisa usiku. Oh yes. Kune mbudzi inofanirwa kushayikwa. Oh yes. Yakadeketerwa zita rako. Ngavashamisike. Oh yes. Kuti aputsa hari ndiani. Nokuti tatumira mhepo. Tatumira mhepo. Hari iyoyo ngaiputsike. Hari iyoyo ngaiputsike. Tatumira mhepo. Tatumira mhepo manerano. Mune zita rako. Mubhodhoro imomo. Mune zita rako. Pamharadzano iyoyo. Inotaura nyasha. Inotaura favor. Ngavashamisike nazvo. Nokuti ruoko rwaJehovha harina kupfupika. Ngariende kwaMurewa. Ngariende kuMhondoro. Ngariende kuUzumba. Ngariende kuMount Zarwa. Ngariende kwaunobva iwewe. Ronodhina nezviriko. Maatari emadzinza. Nemisha. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh yes. Let me close. Glory, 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 glory. Let's raise our hands. Father, we thank you for speaking to us. Even the more Zulu Nasta Mangwa. David, wakabva mukuchena ukasvika mukufara nekuda kweatari yaakanzwisisa. Baba, nekuda kweropa raJesu. Oh yes. Nekuda kweropa raJesu. Zvainzi achibatwawo nevava vabatisei. Imba dzinonzi hadzivakwe nevanhu ava vawanire nyasha dzivakike. Nyika dzavanonzi havasvike vhiza richiramba. Ndazvichinja iko zvino. Ari kuzoenda nenyasha. Achasvitswa nenyasha. Ndiri kutuma mhepo inoperekedza. Mhepo yakatakura Elijah ikamuendesa kwaasataenda. Takurwa nemhepo yenyasha. Enda kuUK. Enda kuAustralia. Enda kuAmerica. Endeswa nemhepo yenyasha. Vhiza rakamboramba. Zvichinzi nderemukadzi waUria. Ndiri kutaura mwanakomana waDhavhidhi. Jesu Kristu weNazareti. Atari ngaichinje. Atari ngaichinje. Paitaurwa rufu ndakutaura upenyu. HIV. Hear the voice of God. I reverse every plan of death. I speak life. Cancer. Hear the voice of God. Haasi mukadzi waUria. Ava mukadzi waDhavhidhi. Hazvisi zvevamwe. Zvazvakewo. Hazvisi zvevamwe. Haarambi ari house girl. Haarambi ari garden boy. Haarambi achishandira dzimba dzevamwe. Vavake yake. Ndamubvisa kwaUria. Mukadzi waDhavhidhi. Nekuda kwenyasha. Nekuda kweropa raJesu. Nekuda kweatari yaKristu. By the reason of the blood. Ngazvichinje, ngazvichinje, ngazvichinje. Hallelujah. Glory, glory. Waikasunga pasi. Ngavakuone Mwari akusimudza. Wainzi Rombe. Ngavakuone wakugara namachinga. Ndakubvisa kwaUria. Wava mukadzi waMambo David. Ndakubvisa kwaUria. Wava kubereka zvinorarama. Waibereka vana vachingofa. Mweya werufu ukatera mhuri yekwako. Ukarohwa murume anofa. Ukabereka mwana anofa. Mweya werufu weshaisani. Ndinourivhesa kuti zvakabatike Solomon. Anoitawo mambo. Berekawo mwana. Anoitawo zvinooneka.
supernatural. Glory, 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 glory. God bless you, God bless you. God bless you, church. God bless you. In this spiritual prayer, they come back from my Tanga kuna mata uchukudumura kat auta. Tanga kuna mata, tanga kuna mata. Tanga kuna mata, parata auta. Auta ride naro na upenu wako. Parata, parata, parata. Na mata, na mata, na mata. Parata, kudumura auta ride naro. Kudumura auta ride naro. Kudumura auta ride naro. Let's hit our chest. Na mata, na mata, na mata. Na reta, tama, sheketele. Rianda rata, ashietele. Reka, shietele. Na mata, na mata, na mata. Push up prayer, push up prayer. Push up prayer, push up prayer. Kudumura auta, kudumura. Let's hit our chest. Let's hit our chest. Let's hit our chest. Ma reta, tama. Reka, shietele. Rianda rata. Na mata, na mata. Na reka, tama. Reka, shietele. Rianda rata. Na reka, shietele. Parata, parata, parata. Na reka, tama. Kudumura, kudumura. Na mata, na mata, na mata. Push up prayer, push up prayer. Ukitaka mata, kama shukuta itika. Ukitaka push up prayer, kana altar kutakulubuka. Hakuna altar kusema kamera. Parata, parata. Reka, tama. Reka, shietele. Maria dereka. Mamata, mamata. Mareka, tama. Altar rekunta. Altar remul. Altar inenaro. Nekurogo kwako. Altar inenaro. Nekwana kwako mata. Altar inenaro. Nekwata mana. Altar inenaro. Rakana. Reka shietele. Reka, tama. Reka, shietele. Maria dereka. Mamata, mamata. Push up, push up, push up. Push up prayer, push up prayer. Push up prayer, push up prayer. Altar marekunamuru. Altar inenaro. Marekunamuru. Altar
setema Marieta tama and it's okay na kanaro itanaro ripopauta and it's okay na kanaro itanaro ribomo pray and it's okay na kanaro na chema shakwana na shumura tika shakwana na tambura shakwana enough is enough. God should change. God should change. God should change. Rampa uchi pusha